gearbox re-rory hausi light kunge complexion DJ Holly une hanzanzi here tumatsano usandiudze zvekunyepa tusitori twemangano tatekuru kule simba DJ Holly pabit remapiano tatekuru kule simba DJ Holly pabit remapiano. Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Holly, and welcome to 2.5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwi, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa, chikaongororwa nana mazvikokota kunzi ai waka chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kanongo agara uri mugaro wepanapa dango kutenda nekuita sei nekurumidza kubhadhara rent. Nyaya ndinayo inyaya yepaHwange, inyaya inonzwisa tsitsi, inyaya inosiririsa, inyaya ndangoya nayo kuti ndikuratidzei kuti ndiwo mararamiro ari kuita vamwe vedu munyika yemuZimbabwe. Zvinhu zvacho zvasvika pakashata. Taimbotaura tichiti kanzuru chino but ukaona mvura iri kunwiwa, iri kushandiswa nevagari vepaHwange, ndopaunoona kuti zvinhu zvashata. One good thing about this channel ndeyekuti ndinokuunzirai zvinhu zvakavanzika, zvinhu zvamusingaoni pachivhitivhiti chenyika, National Broadcaster ZBC. Ndosaka tichiedza tichiramba tichipusha tichikupai content yekuti munoita sei munoramba muchidzoka. Saka ndine vhidhiyo randinoda kuti ndikuratidzei the current situation panyaya yemvura paHwange zvamanje manje. Motaurawo mafungiro enyu kuti munozvionawo sei, but ndabatikana handisi hangu. Kana iri kanzu riri kutadza basa, it's high time yambosiya. Kana iri hurumende iri kutadza basa, it's high time pamboitwawo machanges. Zvinhu zvaita sei zvachinja nekuti mvura iri kunwiwa nehama dzedu iyi haina kunaka handitika. Sezvamunoziva mazuva ose tisati tajambira muvhidhiyo tinofanira kumbotanga taisa sei tambotengesa mbijana handitika. Saka ndiri kuti iwewe usachengete mari mumba, mari ngaigare iri kubhengi. Open an FNB account without a permit. Panokodiwa passport chete. Passport yako zvinhu zvako zvatoita sei zvatoringana handitika. Saka bata Michael, namba dzake ndo idzo dziri pasi idzo. Momutanzi taupa kuna DJ Holly, anokubata zvakanaka mukomana handitika. Okuitira yese yamukuita sei yamuri kuda handitika. Ndo namba dzake idzo. Anzani Michael handitika. Mukabata mukomana momutaurira kuti aiwaka ndo zvatoda kuti tiite sei tiitirwa handitika. Ende musakanganwe futi kubva musi wa24 kusvika musi wa29 kugweru chinenge chakachaya. Madzibaba masango vanenge variko vachiita sei vachibatsira handitika. Namba dzavo ndidzodzi dzamuri kuona pascreen. Hanzi this time masangano avo ose achanga akaungana ikoko vachiita sei vachiita zvavanenge vachiita ikoko vachibatsira vanhu. Kune vanozodawo kubhuka ma1 on 1 hanzi aiwaka makasununguka kunge muchiita sei muchibhuka zvenyu muchizovaonawo pachivande pasina ruzhinji handitika. Saka batai namba idzo dziri pascreen, ndo namba dzamutumwa masango, moita sei moenda munobatsirwa handitika. Rega ndijambire muvhidhiyo clip rine nyaya yangu ma1 kana muchiziva anonzi ma1 rega tiplay tinyasozvionerawo mega muzvinzwirawo mega pachikadza. Ini ndiri mugari Veku Hwange. Munzvimbo inonzi DRC phase 4 tine dambudziko remvura. So mvura yakavhagwa kupera kwaFebruary. Yavhagwa mvura, then when we start to ask kuti problem chii, takaenda kulocal board. Local board iri kuti Zinwa iri kwa overcharge mvura. Tobataenda kuZinwa tobvunza problem chii. Zinwa yoti Hwange local board iri kuti kwereta mari. So fine, tobvunza okay, isusu sevagari problem yedu ndeyei. They are not telling us, they are just saying tangai magadzirisana imimi between
imimi ne-local body. Murunzwa nyaya yacho hanzi tiri kuenda kulocal board yoti hanzi zinwa yoti local board. Ko problem yevagari chavatadza chii? Mapepa emvura ari kuuya, vanhu vachibhadhara mvura, but havana mvura since February. Kana tichitaura nyaya idzi panapo vanhu vanenge vachiti anonyeba, uyu ndoopposition, uyu chino aiwa. Indotaura nyaya sezvadziri, ndongouya ndokupai muzvionera mega. Saka ane dambudziko ndiani and ari kusafa ndiani? Muri kuzviona, at the end of the day ari kusafa is the ordinary person. Kuita sei akushaya mvura. Honaiwo mvura iri kucheredzerwa iyo iri kunwiwa apa. Rikatifurire mberi nenyaya muzvinzwire mega. So isusu totoke fine, isusu we are paying the money. As we are paying the money to the local body yemvura. But ivo nezinwa vari kuita kuti kandirana. Tikaenda kutonzi uyu ndiye ari kudai, tikaenda uyu ndionzi ndiye ari kudai. But mvura pakaita kubva kuvhagwa haina kunzi pane problem yekuti pane pakafa kana ndasei. Mvura yakavhagwa, munhu ari kuita sabotage ari kuita, kana kuti ari kukaurisa isusu kana kuti hameno. Saka we tried from February kusvika iko zvino hatina mvura. So ndachikumbirawo if is possible mukwanisewo kana kuti svikira kuna president mungomutaridzawo nemavidhiyo awo. Ndo mvura yati kumwa. Mvura yati kumwa pane chikomba chakera chikomba chihombe cho panenge pane chimita nyanacho. Pamba pemunhu pane pipe yakangofawo iri papo patinoteka mvura. Panoteka mvura ipapo sometimes tinoona makaiswa mapedzi. Tinosvika tobvisa mapedzi toikandira kure toteka mvura, hatina choice. Then kwamaona kuata chigomba uko kunomwa nguruve, nguruve dzechidhidha imomo, hatina choice. Tongototeka mvura iyoyo tosvika tomwa. Nezvigwere zvekorera zviriko izvi ndimwari tingadai takadofa tese takapera. So I don't know, you are our last hope. Handizivi kuti toenda kupi. Kana dai zvainzi ofisi yapresident matopinda tikakwanisa kusvika pana president, ingomutaridza kuti president, this is what we are facing. Mari yekubhadhara mvura iripo, tiri kubhadhara, but tiri kuvharikwa mvura nemunhu akangovhara mvura. Hatina hedu simba rokuti tingasvika tikanovhura painovhurikwa mvura yacho. So apa kutraya kuti ndizosvika kuti imi mutibatsirewo, kudotsvaga ndatambura, handina choice. Inini ndinogara muSA, but family yangu ndikasiya kumba. Saka pandaizama ndikaenda kumba ndimboona kuti zvakamira sei, but handizivi. If you can help, please just help us. Amen. You are our last hope. Kana zvichiita kuti ndikutsvagirei vari paground, then vanokutaridzai pamwe patinoteka mvura. Mvura inopfuura nepamusoro sewage system chatinoti chistubhu chinoyerera mvura yesewage. Mvura inoyerera ichibva muyadi momunhu pakafa pipe yopfuura nepamusoro pechistubhu ichocho. Isi tinoteka mvura ipapo, hatina choice. Kuti ndisvike pakuzodai ndadoshayiwa ndoenda kupi. Kunamata tinonamata, but zvaramba izvi zvakuda kuti tingodoita zviripo. So ani pamwe pacho paroteka mvura pavhidhi rokutanga iro pane mvura ine madhaka iro chakaita chirwizi nyana. So chirwizi icho kwakaonekwa nyoka ikoko, nyoka hombe yakaonekwa ikoko, ende kana uchidzira ikoko materu makadzika, but kana tisina zvokuita we end up tichingoenda ikoko tichingoriska. Pane pamwe pokuti hatina kana tingatizira kupi kana tingaenda kupi. Please kukumbirisawo kana zvichiita ndokupai vanhu vari paground, ndotora nhamba dzavo mokupai the whole information. Vakuru vecommunity yandiri kugara yacho motaura navo kuti muwane the full information zviri kuitika. Right, mazvinzwira, mazvionera. Honaiwo mvura iri kunwiwawo nevagari vemuDRC kuhwange iyo irapo yo. Asi manyepo havasiwa neopposition, vanhu masupporters vanotosupportawo futi musangano weZanu PF, vamwe vanosupporta opposition, but ndopaipo pandotaura kuti
politics idzi now it's way beyond nyaya dzemapati, because ukaona vanhu vakunwa mvura yakadai so imagine kuti utano hwavo hwakamira sei. And ndopaunonzwa umwe munhu achitaura kuti hanzi 2030 ndenge ndichipo. Uchimhonyasoitei kana vanhu vachinwa mvura yakadai so uchiitei? Aya mahwani chaiwo chaiwo. At least dai vanhu vaonawo mvura, vanhu vaona magetsi, chikafu chochipa. Aiwa ka 2030 kana 2040 unenge uchipo, hatina kana basa nazvo. Vanhu vanenge vari healthy, vanhu vanenge vari safe. Mahwani. Manzwa kuti hanzi mune mutori nemapads sometimes, tobvisa mapads torasira kuside, tochera mvura, ndo yatinononwa mvura iyoyo. Amen. Kuti munoti chiinazvo, hanzi tinombozama kunamata, but vanhu vacho moyo yacho yakaoma. Moyo yacho yakaoma, havasi kumbotsukunuka kana kuita sei. Mari yemvura iripo, tiri kubhadhara mvura, but zvakaoma. Amen. Kuti zvakamira sei kana kuti munozvionawo sei. But ndo vhidho randiri kufamba naro zvamanje manje, ranga ndauya kuti ndikuratidzewo hama dzangu kuti ndo zviri kuitika munyika yeZimbabwe izvi. Hazvinei kuti unosapota Zanu PF kana kuti unosapota Triple C kana Monzora Blue Movement kana Chamisa, but zviri paground zvamanje manje ndezvekuti tese tikunotenga chingwa $1, tese tiri kunwa mvura yakasviba, tese tiri pamahwani. Ndo mahwani atiri tese sevana veZimbabwe. Nyika inovakwa nechinyi? Nevene vayo, tisu vene vayo. Zvinhu zvauya pachena izvo bvu mazviona. Toita sei kuti nyika iende kumberi? Toita sei kuti tivake nyika? Toita sei kuti zvinhu zviite sei? Zviende kumberi. Zinwa iri kurwisanawo nelocal board. Local board iri kurwisanawo neZinwa, but ari kusafa is ordinary person. Mahwani chaiwo chaiwo. So ndo vhidho ranga ndangokubatira zvamanje manje kuti ndikuratidzei. Musakangana kuti kubva musi wa24 kusvika musi wa29 kugweru chinenge chakachaya. Mutumwa masango vanenge variko vachiita zvavanenge vachiita, vachibatsira vanhu. Hanzi masangano avo ose anenge akaungana ikoko, uyezve vachazowana mukana wekupamachi ma1 on 1. Wandira kugweru kana uri pedyo negweru handitika. So as for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, tiri kuti it's bye for now. Ngatisangane muvidhio rinotevera.